Signora, come stai? Pansore vedete. Ah, la cos'è? Vai za, non lo vedo mai. Io la pure. Dimmi, non è mai un bel Ah, mamma la mia paga utare di dagli asimati. Sì, madame. Adesso ti capo. Anzi, che io non si ne Akan kita buru. Maka poco. Adesso pago pura Mwanzo nishamashi. Ukapela dzimai kuguguru. At Ratho Science, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print. Using UV printers, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Ratho Science. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Ratho Science, tried and tested. takangoramba tichongeta mugariro wedu wemazizi yedu kusvikira iye akazobudawo pamba akaenda abuda pamba akaenda akazodzoka mangwana yake nasisu wake takangokwanisa kutaurira ndechekuti ndaizotora munini wangu toda kumbomutsvagirawo basa nekuti haana changu ndokungobudawo akaita ukabva angotakurembedza akavabva waenda nini wanongotira ndakangosara ndiri kumba mukoma wavo akasiya vana akati ndaitoda kusvika nemudiki wacho achibva angosumuka akaenda kubva paakaenda ipapo funga ndaigorapera muna uko achitaura kuti ndakamupa sekutsanangurova ndaita imba ikanzi ipararire. aiyo ndowakatotsanangura nokuti ndowakaripota pamwe pane zvimwe zvandikusiidza ndazvinzwa ndinangowaka wakagugura mafambiro azvikaita ndizvokutoka chonasisa ndizozara mwatomazisei mazina kuita maikasaunyenazivachimozvasei munakuendanasei ndakaenda munosisi wangu asi ndakatanga ndatoenda kumba kwambuya wangu kwambuya wangu kumaimbo kana ndakatoenda wakandirova bamunini wangu watoripo munina wavo ndopa ndakatiza ndichienda kumaimbo kwambuya ndikawaudza mbuya waya ndito zvandaitwa kumba uku ndazoenda kumba kwedu then gogo yacho wafonera apo kumani kwanga kwako kumani wafonera koimimi madzinga metinondaye kanza ndaudza ndingawaenda kumba kwavo kwekoko waya kuzotsvake chii zvakanzi aiwa kauya ikuno kutitaurirani tigadzise nyaya zvikanzi ndandisi kukwanisa kuti handiko kuno titori kubasa zvikanzi oright saka mangwana munokwanisa kuuya here zvikanzi handichaona asi iwo mangwana ngawambumuka kumba kwavo nokuziva wanokoramba vari koko sei ini ndaudza ndingawaenda kumba kwavo iwo wakuya ikoko ndaenda aiwa murume iwe uda mukatichocho unoziva munomda kuona fanike uda kutamba nesu munomudare nenokushu wakukamba nesu auchamboremekedza kunzvimbo mani kana mabushu wakuona zvaunoda munyika muno
chokwadi kuti unacho ukabvira kufunda chokwadi asi kuti unotsvaka panzi kuti uone kuti iwewe mhosva yangu itambike nemutowo kana usane munhu achenda chi haisi mhosva nekuti nandaramba ndiri kupamba saka ndopakati bhera ndikurove ndikuyeti iwechawakasimudzira kuchirova maya mhosva yava yakuapara panguva yacho izvozvo ndinotokana nazvo handina kuvarisa uchiuda mukadzii ndakatomutera ndikamutadzoke kumba saka zvokuti mukadzi wangu handimudeka ndakatomutera iye ndiyangatonitaurira mukadzi wangu achipiwa shekeni rake murume yambotaura akati sisiachakabuda achinja achaenda kuchinja adzidzi here okwadzira chifindo kana mukadzi wako hanzvadzi yangu zveshuwa ndikabumba akatonifonera infekta chiudza kuti ndarohwa nemurume andiudza kuti patakaenda kudare baibai ndakangobvumba kuti ndinokuda kuti nyaya itese ipere handiti then iwewe hausogara panapa achagara panapa ndikumuziva achaunogara pamba panapa saka iwechienda kumba kwenyu ambuya unobva kuenda kumba kwao unobva watanga kurohwa kusvika waenda kumba kwagogo waigogo kuti gogo yako wemurume ndobva wazofonera munzi mubite iko kumba kwagogo endai kumba kwenyu kumba kwenyu hamukuzivi wakakuda gogoro handiti then umuya kumba hapana mboita madhesi akatanga kufona achifonera hanzvadzi yangu zvanzi mukuiteiko yambure zvinhu zvenyu but zvinhu zvaitaurwa mubhedha wadrop nekakicheni initi ndozvaitaurwa cherekezvo zvestendi nezvimwe zvakashanda vese zvakasingataurwa kunze mubvunzi ukaona mavanodare nguva yakareba magare nguva yakareba musinatoka mararamiro yaita nzodzi yako ikumba kwayo shayawaya kumba kwenyu pane imba here hapana imba achiuya kudare achimukadzi ndikumuna uyo achiti imba yangu ndikuina iti avasvigara vese unotudii zvadzi yangu akapiwa kuti handiti but uyu anotamba nedare oza kuti hanzi mukadzi fona hasi kufona hapana imba paunobiwa negonoona unoda hausi kudiwa ita sei unozoti wagara bheni unopedzera wani azoaaarembaudasi vaakutoita vaakutonhora osumuka otsvaga zvokuita ndizvo zvinokana usingasungu otsvaga zvokuita unoona isi tangoje zvokerai kumama nokuti uyu akuzakuinika munhu yaasui apa pana sikireti mukomba tinogona kutoita midziyo yatikashanda tinogona kutoita chii kasikana kusadiwa saizi bhetera murambani utaka upenyu hwako womboshena zviripo ndochokwadi izvi mwari zvititi mambo apendima zvoda kuti mimika mutaure kuti mambo murume anovesirangawa ndaona ndega ndazviona kuzoti amai andakuona ndatoshaya kuti vane skini yenyii vachiri kuwanika achivaziva chakuziva akadzi vatsvuku saka makabva panapa mutanga kumhanyirwa rekuti ini machakuona achakuziva vatema muchiri kuvaziva saka zvakasekuwa uchichengeta uri pamurumo izvo zvakabva vana varume vazhinji vanotsvaga vakadzi vatema nekuti vatsvuku vaya vakavichavaya vatinetsa achavanda takuno vatema pamusoro imamo inini ndiramuna wajesina ndofunga achitanga mumashure ichitanga kuturwa nyaya akauya nekumba kwangu
kupindura ndokwavakauya achizotorwa yamakatonga mumashure. Saka ipapa pamupa gopuro nekumurova haana kana kutongobvira ateera zvaari kutaura muzukuru wangu kuti akateera mukadzi. Haana kana kutomboteera. Sadombo dai ari pano uyo akauya nedhora rekuti apiwa gopuro rekunzi enda kumba kwenyu. Aenda kumba ikoko uye haana kuteera. Imagine kuti kubvira muna October yezvezvi tiri munani haana kumbobvira atengera kana support. Kune mwana mucheche asiwo akabva pazamu izvezvi haana kumbobvira amuchengeta mwana wemukadzi. Saka ndikunzwa kurwadziwa nokuti imbe yacho ngaiperi nekuti yari kutamba nepfungwa dzemuzukuru wedu wenyu ndopa ushu mambo murairo ribvangwa yekuti apa tamuudza musikana asi tikutoshama tichinzwa murume wacho naachiti ari kudechi mukadzi wake pamusoro pekunge amukabvamudaya asi zvakataurika ndizvozvo zvakataura makononyora asi kuti level yano saka nsana vasika pa level yano kudai ndozvinhu zvaakareza ende naizvodaaaziva asi takupa mari yechikoro yatindaino chikoro saka kudai lero adarara takangoareza izvo zvikamubvunza oishamati mukadzi kudai ini murume handiyada nokuti ndaneta kushandiswa kuitwa bhora. Ndauya ndadzoka ndinosvika ndaneta. Ndakambozama kudzoka ndichiti maybe zvichapera. Saka zvarangu. Saka manje mandiudza ndazviti manje todini pachivanhu chedu todini mutenge muna mai todini nana Ini nangu handishakwanisa. hamchakwanisa saka muchaita sei Unapenda kundamayaitwa simba makosheni sasa mimi na mambo ya mambo ndio ndio mdomo ngozi hana anataka ndio maisha kwa darama wewe anashua kiasi tena wakazava vachapira kuda murume pio ganoni ausizokuona kuti paunozorenesa kuenda kuzorarama sei imwe wacho wakufunuzwa ati mwari acho kubatidza kuti wangofema chika vakauzvawararama kama untaone mashuwa zikachezwa kula ndio Tawisa ndisema Pese pale mufundira ndiki swali zvinombaramba ndaneti pamukushanda. Ndayenda ndadzoka ndakana ndofunga murume uyu aifonera achitaura kuti vatore zvinhu zvako aiti kana uchinge wauya usasvikire kumba kusvikira kwabhuku ndozoeni ndokutora kwabhuku ndokupa zvinhu zvako kumba kwangu usasvikire kumba kwangu ine kumba kwake kwanga kuine then inini ndakasvika pakunofonera wabhozi akakupa puresha ndazi ndamufonereni nakasvika pakuudza kuti hanzvadzi yako ndo yatanga kuramba zvashuwa iro hanzvadzi yako ite sei iramba hanzvadzi yangu ndobva yanzi kana mauya kudari muchandiona ndindiri anasi ndomataura sorry yo nyaya chokwadi mwana wako aramukuzikayo ndizvozvo chasara chiri wako vaniwoaita munguva chemapedza ravo zeniwe nini uyu asara kugona sharing property ndo yatakuta vachindotora nekuti vakaita nyaya
kutaurira sharing points of faith kana kuti anazamira Marizvinobira kababa zete nyote munhu adyiranyika mukongo anenge akakudiruka kuda kunziswa kumvura teerera avadhara zvavo zvaita imi hamusi kuona munyaka inini ndinofana ndiri fana ndikapuwa avadhara zvavo zvaita sei bari zvaita sisi unokunonoka kuona iwe daiwakunza kuona daiwakaona ndikakuti chimudariwo ndikakuti chimuromo kawauziya ndikakuti chaita sei taura zvandikataura chaizvo kasi ndakati mukomana ndakati iwe mbereka zuva ranhasi kasi uchadzoka mudare mangu iye havadzoka nhasi kasi zvake zvaita pamusoro itanga ndofunge nini mudzimai wamukare apa tine mhuri yatina asi pamwe pacho hamino ndikatitsanangure chiti chii pachirungu maimotions kana kuti pakangoita panoita munhu anogumba anatezvera wangu katorero kwavari kuita nyaya nini ndine sadomu ndine munhu akamira naye parapangu nemudzimai wangu pasi kutoreka zvakanaka yapera asi kutoreka inemuza samuel yepfuma mwana unyaita aisire pepacheri kusana kudariswa kuiti nekusainana atendaimba